Right Mvura Zimbabwe, as always, Mashura television. Kana uri munyowani usati wasubscribe uchangofura nepano, don't forget to subscribe, and kana uri returning subscriber tinongopa support, tinongopa sando kwamuri mafans eMashura television. Support yenyu inodadisa. Ndisingapedze nguva pane nyaya yandinayo, nyaya yemurume nemukadzi wamuri kuona apo vakadira Maid Mvura Inopisa panhengo yake sikarudzi. Mushure mekunge vamubvunza kuti $200 yanga washaya yakanga yaenda kupi, hanzi vakamurova zvakaipisisa kusvika mumwe muvakidzani auya neidea yekuti kutadza kwaaita hakuchakodzere kuti ange achizorara nemurume, saka mudirei Mvura Inopisa panhengo, ende vakaita saizvozvo. Hanzi vakamurova vakamusungira necheni kusvika azotaura hake kuti angasara $31 ndiye akanga atora, but mutongo wacho wakazomupa wakaoma, hawakaomarara because anga atadza zvake, but kungotora munhu womuendesa kumapurisa kahwani. Hanzi vakatobatsirana nevavakidzani vacho kumurova mwanasikana uyu ane 19 years. Saka nyaya yakazoenda kumapurisa, nyaya yakazoenda kukoti, vese vakabviswa mabail $40,000 uye vachiripota pazuva kana naita ka2 kupolice station. So tell us, what do you think in the comment section? Vanga vari right here kana kuti vanga vari wrong? And mamaids who are out there, please musabate mari dzevarungu venyu, ndiwo varunguwo vacho, please don't mistreat vashandi venyu. So ndo zvandingangokwanisa kutaura. I don't know kana mune zvimwe, tell us in the comment section below. Ndo zviri kuitika, ndo zviri kutenderera, ndo basa redu paMashura television kuti tunge zvinenge chipisa. Good day, God bless you all, thank you.